Odi muri yeZimbabwe. Ndinoitwa Washington Marimira. Unozviziva muri yeZimbabwe ndiri kufamba ndiri National FM service. But paswara nhasi muri yeZimbabwe ndashevedzwa sekunze kumunda nyaya dzese tiri mukati mekutitaura mukati mekutisudzura. Iri nyaya iri kuitika pamusoro pemhuri yandinayo panapa. Mhuri yamuri kuona panapa yemhuri yeZimbabwe imhuri mbiri dzakasiyana. Imhuri mbiri dzinobva kwakasiyana kana kuti dzine misha miviri. Madzibaba maviri amuri kuona mumwe nemumwe ane musha wake. Asi pane chaitika chakonzera kuti ndigosvika pano tiri mukati mekura mushure mekutondidana munoziva mhuri yeZimbabwe kuti asina kushevedzera kana kuridza muridzo haukwanisi kunzwa kuti rikopi ukanzwa achiti vanhu kuno zvinoreva kuti enda unobatsira kana utsvaga rubatsiro ende mbudzi kuzvarira pavanhu kunzi ndisese ndidzinge venhu makasimba iri vana makasimba iri pavanhu ichokwadi rege ndichauri ndichiti ndadzose kuti kwanzi shumba andika avanoerera ishumba zvakare dzese ishumba zikureva kuti ndana nyamunhu but mukusangana mune zviri kuitika shumba ndingangoti sekudana kwamandiita kuti ndisvike panzvimbo kusvika mazosvika kuti makuenda pabatsiri ende mimi pachenyu apa munogona kunge musiri kuwirirana asi muchiwirirana ende muri vanhu vamwe chete but pane zvaita kuti tigosvika pano tigotaura shumba makasununguka kuti muudze nyika yeZimbabwe zvazviri zvakamira sei uye ndiri kufira kuti mutaurise zvinonzwika kuti sezvo tichipinda apa zvinonzwika kuti yakamira sei kuti kumhuri yeZimbabwe tinzobezva pamwe chete ngatari nevatireri inini ndakatanga kuuya pano mushure mechiitiko chakaitika kumunda kwangu ini ndakarima toziva kuti vanhu vanorima pamunda munda ivhu lendi echokwadi hakuna munhu akaberekwa nerendi kurima kwandaita kunzwa kwandairima ipapo ndairima saka ndakazorima chibagwe chasvika pakundoibva kuibva kwechibagwe kunosikamo apo siri kuti chasvika pakukohwa kana kuti chakaibva zvekuti chinodyiwa checha kana kutengesewa kana kupochwa panguva iyo ndopakauya vakomana vachichera vaiti vanodafu mukuzama kureva kuti vakomana vanoita zvemajecha imimi kwamakarima ikoko ndokwavaichera jecha ndiko kwandiri ndobva vasvika kunochera jecha riya mumunda menyu tongoti stand zvakaita stand apa handijurawo ndo pane stand kuseri murima iwo ndobva vazochera kusvika mujurawo zvikusvika pakubenza nejurawo safety tank yejurawo yakati toilet yakadonera pasi ndobva maita sei maitiriwa zvinhu izvozvo ndakarwadziwa ndakasvika pakutsiura vakomana ngati nai vakomana hamuoni kuti zvamaita zvemanyanya vamwe vakomana vaita kwakunyara chachingotidaitira miritisakati its okay chimbomirirawo 2 weeks nofika pa 2 weeks chibage chinenge chaibva ndogona kukohwa ndakohwa mochera yenyovhu randisina kuberekwa navo hamuna kuramba naro asi makati mire kwe2 weeks pamusoro pazvo vakatozouya futi vakatiwana kunai vakomana kuchicha muri kuramba muchiita ndione pane ukuziva kusakasakirwa chitaura kuti mwana ishumba futi pane ukama huripo usangasira mutupo kozouya futi kuti chi ane zero nevana vavo anototamba nevana vavo mwana wangu waita sei kaiwe inoti uri mhosva vari kutoita izvi ngatipokuchibage changu tikatitodavu iroro ndiratitora nditononoka mari yedu titoida ndoda kutoishandisa mwana ari kudai anove murume uchi izvozvo iva ndakarwadza ndakashandisa speed yaimakati ndofunga mumwe wacho akazviona ndiyakati chi ari kunokora tsoka taita pakukwidza nguiaita sei ifanisera masimba ani mwana zvikanzi ari kunokora tsoka okay yautore ichaita ivi ode zvikanzi ari kunokora tsoka ndobva abvisa bhusi zvikanzi chiuya utore iyi chaiyo indi inakainda akasiyana okay pakanzi yamutore iyo yamuna kuzoitora akatora ndaendatora chibva ndadzokera nokurwadziwa izvo munoita semhuri kurima ringava basa ripamba kana kushanda unongoshandira ano ngatingochibvisai vakaisatiyaeya vacho mwari wakatibereka kurwadziwa kwangu kana iye akazarwadziwawo mwari wakuiziwa asiyana kadziukakuyokuya moita sei ndikatatsvaka kusvika ndasvika pana pabhasi ndauyawo panapa dambudziko rangu ndirakati ndiraona vari ndikwaziwa ndakarima chibagwe changu chavaindi chakanaka ndakarudzawo fertilizer ndakaisawo ndiveu nevanhu vandakabhadhara kurima baba inini ndinoda zvokukwana sekugara kwamuri yatigozari zvindakamira sei makaenda kupi ini ndakauya pano asi kana ndakutaura nezita kana
makaenda kupipa pepe ndimeze kwa mugera anopandiri panonziva ne ati spana pa 39 kwalisi kumandara alright makaenda asika vishwa mushuro wacho andivazivi semunhu anenge aitsaka panoitwa sei panodasi panopindwa ndipa panguva iyi nhamba iyi tapinda rai ndataura nyaya yakadai zvikanzi zvidoko udai ndasvika ndadzoka ndaona vakomana vari kuita zviyafuta ndadzoka futi vanhu vaya vari ngodaro kwenasi hamuna kutipira zvakanaka zvikanzi aiwa chimira ndichikuitira chinhu chiwetu chemuroi kana pa chamumurika tava kuenda zvikanzi dzoka kuno atiuda kuti uite ndiro zvekuita sei iyo pane zvose ita zvimwe zvese zvaunoda asi usaita kuti munhu apinde izvobatsira kudaro mamubatsira izvozvo ndizva zvinofunga kuti afanira kana kuti vanhu vafe zvishuwa nehachadziyadziya ndasvikawo ndazodini ngati ndoda kuti munhu agare pasho akazifamba because pakutanga ndakava ndoda zvinhu zvake ndakawetawira ndokunotokuwakabvawo maexpensive zvandakashandisa sikazona kudzererana plus munhu ari kutotaura handina zvandinoita saka inenge hondoka ndobva maita zvamukaita ndagara ndatozvikangamwa ndakatosvika pakutoramwa ndichofunzira zvandaita izvi ndokunazvizvatsisi ndibva ndatotama zvanoziva makatozotema pamaigara paya ndikatondovaka kumwe woda kuti izvezvi kubva paya paicherwa majecha pamba penyu chibage chidonedzwa kusvika nhasi pachiri panapa pane nguva yakaita sei nguva yaripo ndakatanga kuuya pana pamusi wa 9 February ipa ndazodzoka futi musi wa 18 February pandakazodaire saka ini pandakazodzoka musi wa 18 February 2022 ndakagutsikana ndichingoti ndiriko kunisina kuti saka chandakabvirawo kwenyaya yekuti ndaida kubvisa tsitsi umakatama pamuchiziva kuti zvakuitika izvo ndinozonza tsitsi saka iko zvinozvi makazoenda kunogara kuri nekune murume uyu zvakariba pakure zvorese kure zvishoma tingati zvechipo ingawo mamita zakadii kana makilomita zakadii wodati ichichiri 5 kilometers wodati imimi kuti muzoziva kuti zvandakanoita zviya zvaita makaziva nei pane mamwe masenza andakandauta zvinonesa kusanangura pano pane mamwe masenza andakaona pane imwe zviito zvakaita wani pakatanga kuuya traki ndakachinjana namashura haina kusenza nechecha diki pakazouya imwe yakaita mazuva mangani ngadave ditavirione iripo imwe traki yakauya but yakazosiya taka racho yanga yatirimo ndopa yakasoenda ndizvo zvakanyatsa kundibvunza kuti zvinhu zvangu zvaita but azizvo zvandaita zvandaishuvira musoro ndaedza kuti ndaingona machedza kuti tinyayimi kumuramba muchingodaro si hamusi kuona kuti apapo inge tinozivana wani avikanichii musuri mimwe ndakuzwa kuti pane zvauchaona kana zvinhu zvadaro mekishuwa saka ini ndakaita kutanda nyadzi kuti ndiise ndipi zvekuti tizodai ndaandisingadi asi nekuzoti ndiye akazotsvaka munhu right ipapo pekuti murume uyu ndiye akazokutsvakai ndo pandiri kuti makasimba here baba adirika mukasvika papizodivanzisa baba inzwa isi nyari kutaura imi kutaura kuno kwatiri kuda tiri kuzoona muri kurwadziwa muri kurwara imi mizvozve muri kurwara chii chakaitika cho makazofunga kuti zvandakaita pandikamboenda kubhawa ndakatukana nemunhu ndakaenda kumajecha ndikadonedza chibage chemunhu pandinotaufamba ndakamborwisana nemunhu asi zvakaitwa nashumba ava ndosandibata sikufunga kwenyu mimi chii kuti muzosvika muchipopora kuna baba kumbira mutaurisa makatanga kuzinzwa kuchechi vekuchechi vachiti munhu wakakanganisira zvakati zvakati vangoti munhu wamukanetsana yamukacherera okay makatoudzwa zviri pachena kuti munhu wamakanetsera naye wamakacherera mumunda make ndiye ari kukonzeresa izvi zvangonzi namunotaura naye ende munotaura naye hei maprofita manje
ndo akuti endai munotaura nemunhu wamakacherera mumunda mutaurira nemuite sei munzwisisane. So maprofita vakati havazvigone vakati havazvigone saka ndichienda kumunhu wamakachererana naye. So imimi pachenyu pamakasvika muchinotaura nababa ava kuti baba ndauya kurwara kwandiri kuita inini zviri kunzi kuchera kwandikaita mumunda menyu ndokwakonzeresa. Baba makadavirawo madaviro api? Makatenda here kuti ichokwadi? Pakutanga ndakavhunduka because mafonera akandiita akanditi lenzo ndakasha kuti ndilenzo kupi nekuti ndana tokanga mwana akati zvikufonera ndanga asingambofonera basa chi azara uri sei ngandiri muri kupi ngandiri basa ndikati ko chakaitika chi mdara ini ndiri yaiti zvangu bati pane zotikika sorry sorry pakuita sei dzameni pane zvakatukana paipa ngati rini nezvei ndakakukanganisira kanzare sorry ndini ndakaita sei ndakakukanganisira ngati aiwa iyi nyaya yedu paground chimira Saturday ini ndiyo ndakazorwa ndiuya ikoko ndakazovhurika nawo musi Saturday ngati aiwa no nhasi Saturday ndobva nditsvaga ngati aiwa ndakundikana asi ndiri pabasa ndakabatikana ndiri padhuze nekupi nekumaraini kwenyu chiita kuti ichisi tisangane painzi paudzera panapa topati pachiyapo ndize no ndipindei patuli after tuli apa pa service station iri apa chatgom ndikandiri pachatgom andikoni kufamba mudhara asi ndikazwa ngati ita mudzimai wekutaura ndikutaura kuzoziva zvakaita mudzimai nekubva zvishowa vakauya vari vatatu rumwe one amai vemudzimai kuva kuti ndambuya vedu naiye kurati veukama vanga vaungana tisati tadzike ipapo. Imini baba muri kunzwa manzwiro api? Mutore here munhu aifamba sezvikuita vamwe ava usingafambi nemweuchera maifamba chi zvakazotanga sei kuti muzosvika pakuti zvakatanga zvakadai kuzosvika ndamuuchera? ndangotanga kurwadziwa nemudumbu matanga kurwadziwa nemudumbu mukazorwadziwa nepachest makumbo aya haarwadzira kugara kwamakaita muuchera inyaya yemusana here kana kuti inyaya yemakumbo? Zvese ndambonzwa nyaya yekuti munenge kuti imimi makatonhorwa kubva kudzika kuzasi zvokuti tingati kana let's say handizoti ndingabvunza sei. So makazoziva sei kuti kuti muzoziva kuti kuchera kwamakaita mumunda memunhu wamakacherera munhu ndiakonzesa maprofiti andireke. Saka muchizouya panapa pacho panova ndo pane mubatsiri baba mubatsiri vati sezvo vari iwo vakasunga simbi dzavo vachakwanisa here kuita zvokuti murume uyu ari kufamba muwheelchair zvinobva zvaita musha batsiri vati harisidambudziko kana iye akapupura imwe wake pachoma akachitaura zvinhu zvakaita pakupupura pa ndo pazoita kuti imimi musheedzi wedini kuti kana tasheedza isusu tinopinda vanhu vakawanda zvigopupurika andireka. Saka yesh baba munotendera kuti muchapona? Munotendera? Alright, tinozviziva kuti zvinhu zvatiri kutaura panapa izvi iri kuita senge inyaya yekwenyu chete, but kuri kuitika zvinhu zvakawanda apa ndakutaura ndichitorera kubasa rangu ini kana ndichitaura nyaya inenge isiri yangu asi dzinenge dziri dzevamwe, but nguva yandiroikanda pamhepo inobata mativi akaita sei umwe achitoshidzira kuti indi yangu. Izvo zvekutaura kune kwatiri kuita panapa, kune akabirwa mombe, kune akabirwa mbudzi, kune akatorerwa mukadzi, wese akabirwa chinhu akatotsvaga nyaya iyi kuti ati ndakutoendawo ikoko chikonzero ndikuita sei kwandirobatsirwa ndiri. Makasununguka uri kuti mupe vanhu nhamo, vamwe vangachitambudzika semi, munoda here kuti vamwe vangachitambura semi vaendewo kwamakaenda imimi? ndopa here nhamba aiwa ini ndikuda kubvunza imimi ndakasununguka ndisingazivi vari dzei nhamba kuti ndoendisei adirika kaye imimi ndimi munogona kuziva because ndiri mauya kuzoticha nokuti pakatotarisa kutaura kwatutema pandirika hatishayiwi macomments aritoshevedzera kuti vakaendawo kopi tuda nhamba dzavo, vakaendawo kopi tuda nhamba dzavo. Saka ini ndiri kubvunza kuti nini pamacomments ipapapo apa imimi vanhu kana vati tiri kudawo nhamba dzemunhu akakubatsirai makasununguka here kuhapa zvakanyanyisa adirika vapei taura isi kutaura kwenyu nhamba dzandiri kupaka inhamba dzemubatsiri kwandiri kuno i071 420 aitosiya nhamba dzenyu 7235
shedzera futi 071 42042235 andidika munoza sei nadaro inini ndiri kuitira kuti ndisazoneswa nevanhu inini kana ndiri kubasa kwangu mashoko ese andinotaura aasi angu anenge achienda kuvanhu ende vanhu vese anenge vachimada vachazotakura kundibvunza ini kuti ndekupi kwakaitika zvinhu izvo akabirwa mbudzi akabirwa mombe akatorerwa mukadzi ane chese chaakaitirwa pari kunzwa nyaya iyi akutodawo kuti ndiite sei ndiendewo saka pandiri kuti imimi varidzi venyaya garai maendesa nhamba kuti pandinoneswa inii ndisawane nguva yekunesa but ndine nyaya ndoda kubvunza imi muri mukomane munin'ina makasununguka here kuti muchibva pana paizvezvi makuwirirana sevanhu makuwirirana zvakaitika kare ende uyu ari kutenda kuti akatadza imi maida kugadziswa panze namba ngazizokorodzwa handitika handisi kuti ndogona kukutaurirai baba ndikatarisa pamanyoro emi mandii muri yezimbabwe izwaika namba dzedu dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndidzo namba dzachona dzakashandiswa nani nababa ava nyakachibvunza kuti makuenda kumba mese mune madzimai achawirirana here muchatamba mese here muchakanganwirana here izvezvi mukoma wangu 2-3 days tokuona makufamba mukaona mudhara ava amuridzisamwe handirika nekuti kuti nhasi mufambe muwheelchair ndimi mune zvamakatanga maitira baba pane zvavaita vaitodhifenda kuti ndingaitwa kudaro here mimi baba imimi achizove here chitoko chokuti kana mukavaona momuti kana kakanganisa mbijana wakangama ndinokudzokorora aiwa kwete handitika inini kutoya naye kuno ndizvandiri kuti mangwana imimi achizove here chitoko chokuti mukamuona achifamba pamovha mati wausi kundidavira wakangama ndinoenda nokuti zivai kuti imi mauya pana panhasi uyu apaonawo iwewe mukuru wangu hauzodiwo here kutenderana nekuseri uchiti mudhara wangu zvakare ndibvo mutsiva toda kuti kana makudzokereka muratidza kuti muri vanhu vakuwirirana muchazonyangira ndidika asi chandikokurudzira ininika inyaya yekuti ivai vanhu vanowirirana kuti kana mukatsuurana mune zvimwe zvamunenge muchiita muwirirana kuti mangwana musazosvika panguva yakaita sei yakafanana nayo ichokwadi muri yezimbabwe ndiri kuti washington marimira kana kuti poshongona correspondent weZBC National FM muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba nekudzitsvaga ndinoshoredzwa nemi kana mukati huyai kwamuri ndinouya ikoko mukati svika pano kana pachisvikika badzi chandingakuni kana kusvika kudenga chikonzero handisati ndaane simba riri kubhurika kuenda ikoko asi kana pari pasi pezuva pane motokari inotsika pane bhazi rinofamba ndinoenda ndanga ndiri mukati mekuzorora nhasi handisi pabasa kwandashededzwa ndiri ndofunga vandidana inini vatonzwa chiti ndiri kubva kunotoni ndanga ndiri kukuwadzana uko ndikafamba kudarika nemuguta kusvika ndasvika pano nhasi inyaya kuda kuzivisana ndo basa rekubroadcasta ndo basa rekuzivisa zviri kuitika kuti kwakati kuitika zvakati iyi ndiyo nhasi iri pano yaitika mukati menzvimbo kunonzikopi kwenyu baba regai ndikuzivise mhuri yezimbabwe nyaya iyi ndeyekuepworth kusunway city kana ndisingakanganise muchirongwa bhozhokora segment ndakabuditsa nyaya yevanhu vemajecha kunzi vari kuchera majecha kusvika pakutoparidza nembeu dziri mumunda ende nyaya idzodzo dzitori nevamwe muno muguta reharare dzakaenda kumakoti iyi haina kumboenda kumakoti iyi yakauya pano nhasi ndopatiri ndinovimba mhuri yezimbabwe kuti izvo muchatenda muchaona iyi yatiri kuti panapa live streaming iyi kana kunze kwenyika vangave kuuk vangave kucanada mungave kulondon mungave kupi kwamuri ikoko ndo zviri kuitika live ava muri kuona ava ndo vanhu vacho ava vaira shumba muriko here aiwa ndinotenda mhuri yezimbabwe ndinovimba kuti imimika pane chimwe chinhu chandiri kuda chandiri kukumbira hangu kazhinji isusu zvatinoita isusu zvinopinza mufaro nokufara ndiri kukumbira kuti mushekane maoko zvokuratidza zvezvo kuti zvatanga tiri taregererana ende mimo futi mutori nemwoyo kuti uyaite sei handirika kumbira mukana kutoshekana kutomhorisana zvenje handizi kuti makasununguka iri kutoshekana handirika yes kuratidza kusunungurana tatenda